inenge isingarwadzi kuongororwa kuonesa upenyu hwako ongororwa gomarara rechibereko nhasi ariaaiirejo newe tsvaga ruzivo paineta kana kuona maharazanhare inoti 080 And of course, that is exactly 13 minutes. That's 13 minutes after 5. And of course, let's talk about it. Let's kick start. Drill. Ndekuti handeipa Facebook page amanda. Handeipa Facebook page. Tondokumane ikweyo. Diamond FM Zim. Ndopetru kunyanya kude maanza akona. Pane amwe auya kuno kulambi. Ndoziva kuti text message kune mamwe ariyo. Tabvunza isisu kuti why is it Huroi amukoni kuroya zviro zviri relevant? sekunge one girlfriend yemurume roya kana kuti bosi asikabhadhari boyfriend yemukadzi atisatambozwa unozwi wakaroyiwa iboyfriend yemukadzi murume wacho is a wizard saka wakazoende manheru akafambire nyaya dzacho atisatambomuzwa munhu wakadaro kana anoenda kurecovery instead yekutumira mamonya instead yekutumira ndimba asi atambozwa anotumira recovery team yemausiku kuti no kune Huroi akamuvhakachira akazomutaura kuti ona ukasabhadhira mari. And we also continue project yedu yemagetsi. Pane watoti guys pa-VDDC apo I'd like to be a partner and a stakeholder. Saka tiruti isusu Huroi veseka vari kudepartment rekugadzira mheni voya kwatiri vanouya kwetiri isusu togadzira Huroi distribution Huroi electricity distribution company VDD you are kushaisha zita company it's VDDC zvichitichi Huroi ameno distribution wazona panofanira paina saka inonzi chi VEDC Huroi electricity distribution company. Saka turi mheni imwe inokona kusupply Zimbabwe yese mheni imwe kana todziunganidza chifunga kuti iwewo pamwe utori netumheni tudoko tusati wakura nedzimwe dzatochembera toti center inosupply kumaindustry tobva taakandi center inosupply mutonazi magetsi anenge atoenda saka hanzi panapa hanzi Huroi unongode munhu wehama basi zvinonesa. This one comes through says hanzi Huroi roere kure vepedyo vakutye okay hanzi ngavatonoroera kudiaspora manje unode padhuze man padhuze pekudini pekuti unoziya zvemutupo vhudzi rako unokona undoriona. So do you need to have some type of knowledge about the person kana kuti mawizard anogona kungoita automatic entry yekundorowa wizardry? Well, here's the thing lampe chinonetsa ndicho ichocho chekuti isusu tiri kuti ka semunhu une craft rake reHuroi handiti iwewo ndiwo unoona zvinhu zviri spiritual ndiwo unotoona kuti murume wako une girlfriend atisati tambozwa kuti pane Huroi wazoende kurecovery kuti iwo urudane nemurume wako kana wangoenda kumarecovery ndo panotanga kuti papa Papa, murume wangu uri kutorwa. They want to go and also visit other native doctors to recover. But why can you not go since we chipo chekuroya? All right, anyway. All right, do get in touch with us at the H line 0202060308. Holla at your boy. Let us know. Facebook. My wife is texting. Oh, your wife? No man. So tambotaura baba lambitika tisusu problem inonetsa ndeyekuti these guys ava vetinoti Huroi they come into your houses, they know the money that you have in your house, so the following day they're asking you for $5 and bonoti zviro zvakaoma ndiJanuary akomana following day yacho unomuka musoro uchitotema ngekuti unoziva kuti pasi pepiro iripo wandinyima why imimi Huroi imimi musikamboendiwo kunanaoni kunonzi kunanani. But even let's look, there's been miracle money. Okay. The votes. The votes in the banks. Hit. No, ndope ndandotara kuti unotoone Huroi echitofamba netsoka kudzike fly over kuende kuma OTS sandirere but une rusero rwako
okay rusero tomboti pamwe rune time rinosenza izvozvi bhora rirotanga na10 kucote d'ivoire tikadai tiri kumirira malift toti inini ceo weassociation munonitakurirawo padozi paya pachristmas pass right munitora toenda kwetiri kuenda tikazi hai guys zviri kufamba here hanzi Bulawayo hanzi varoi venyu avo siyanai navo. Helen Hompa is watching from Bulawayo. How you doing? Always a pleasure. Linda Ali, hi, how are you? Zviri kufamba here. Elliot Chimuriwo, how you doing? 49 vanhu varipo ndiri kuvaona vanhu tabvunza isusu tikati why is it muroi haakoni kuroya zviri relevant lambi nezuro waiti tradition evolves. How come varoi havasi kuevolvawo? This is exactly my point, where they come to a place of being progressive. Yeah. Anditi izvozvizvi maassociation ariko eng'anga. Yes. Association wizardry. toita wizardry ine magwaro. Okay. Yekuti sezvatataura pane vemadzikirira. I think I've dealt with madzikirira to the extent yekuti ndakutoziva kuti panotanga dzikirira rangu zve ndakutoziva kuti uyu ari weak uyu uri kufundirawo kamupfanyiwa kacho kakasiyana mamupfanyirwe unoitwa nemuroi waanewo nini waane experience yekumupfanya. So what happens to madzikirira emaskati aya munhu afanira kurara maskati? It's simple. anenge arutesta anenge arutesta kuti panosvikika here I wish to meet a muroi unombobudawo achitaura kuti no guys inini ndinodai tactic. Would you like to be taken on a tour? No, what I would love to know. I would love to know what happens. I would love the intel. Zokuti tikaita like you're saying, could a school of wizardry where they teach and they control. Hence, these wizards are kind of witch. Okay. Anoita zviro zvine mwero. Okay. Zvokuti unogona kuchajwa neassociation. Okay. Kuti waroya asina mhosva. All right. Yeah, I think they should be waroya asina mhosva. But hazvizobudi uroi izvazve wizardry neuroi zvakasiyana. Atinoda kuti zviite uroi huite wizard. Uroi hune kautsinye kazhinji kacho. Hauna wekuzvokungoita zvaka good wizard. Hakuna good wizard. Muroi wakanaka. Muroi wakanaka unozipa chani. Hakuna. Hakuna wakanaka. Hakuna. Iwe usadoti vharaba. Nyaya iripo ndekuti inini okay, as panapa inini ndinetwi menu guys amudo. Ata join association. John Kosa, how you doing? Because ndinotwi menu twangu twidoko asi amudere kuti ndijoine. Uya. Azi ishaviriya. Azi kungobwekana nemunhu pasina zvaakuita. Ndozve tiri kutaura kuti iwe azhinji acho pay yake haisi kukwana but uri kutadze kuroya munhu uri kufinance. This one comes through and says hanzi chaya ndiri kuuyako usiku ndoda kudzura madred matatu woita stakeholder yecompany yemheni Tindo pachikanga and hanziuziva kuti ada kudzura iwewe madreds here kana kuti munhu ane logo muno munhu one. This one wants to show me that they are able to do it. Ari kuuya nemalocks angu iwewe kutaridza but kuassociation. I was asking you a question though. Ungada to be taken on tour? Yeah, I said just to know. No, just I would want to know. You do know that you are not. Maripiti aitwa na drop. I know the maripiti ndealifa. Zviri musaki zvazi. Ndombopinda ndomboona. But ndazvoona ndosiyako. Ndodzoka. Okay, Anzi, I think varoi vane godo of the small things. Usually Anzi vanoroya pane success mu family vachifunga kuti akaita mare vanosiwa vakadaro. They just against success. All right, kusandipa pay yakakwana is against success. Saka why can you not tumizira? Bam. Sandizere munoro wadio. Give money. Saka anenge achiti madzikirira me anenge achiti give money. Zvanoita unodai so. All right, for example. Because it's to the result yacho. How do you get? Mira tiri panapa. Ndobva ndasimuka lambi sara uchiridze mhanzi chamboende kumagrasi ndobva ndasvika kumagrasi ndobva ndati chef mari yangu ngekomba isi kukwana plus futi school fees plus futi handika wangotaura maproblems ako boss wabva wati izwazve kambani ka haina mari yekuita izvozvozvo bo
it's okay. Vandaenda. Kana ndiri shashaka. Maxen. Boss pano muka zani boss wako ndo basa Maxen. Wando to side rimwe uta. Ndani kakunika kedakaita. Ndini munhu wekutanga upinda muoffice kwauti mamuka say boss. Muruzwa say. I think that's like hilarious, man. That's like on another level. No, that can't be hilarious. That's nowhere near hilarious. That'd be like, in fact, that's a threat. No, then he knows. So no, but it's a threat. You know what? You know that I thought we need to promote you. Yeah, boss. Panoti, we need to promote you. Kakachiwe wakanova kapa. Over release. Shasha. Arisona comes through and says, "Azi ida hangu dzevaro inasi no, ndakamonywa mutsipa wangu musi uya, ndimi makatokonzeresa munotivhurirawo hombe imimi, ndigare kunyanga, hanzi yenyu yekuramba madzikirira." Anzi Huroi akanaka, anosiyawo mari, kwete kuvhara imba yangu. Okay, unenge akavharirwa imba, ndirekera ndoona kuti ndiani. Right, because guys anzi mana Huroi hachisi chinhu chakanaka. That's why tisingabu azi vane Huroi hachisi chinhu chakanaka. That's why tisingabudi pachena. Pane akutumira link panapa. Anzi Chaya, and this one is a message for you. Okay. Chaya, please join a group iri. Unyasodzidza zvewizardry. I'm of a tender heart. So guys, keep those messages coming on Facebook. And we will be taking some of them tomorrow. Tangoti tindo vunzo why varoi vaska roi is really relevant. And there are a lot of messages. Especially the many truda kuti titange nyaya yedu zvakanaka yekuti tikwanise kuita company. Yeah. Zvikazi, okay, this one comes through and says, as a mana Huroika, hachisi chinhu chakanaka. That's why tisikabudi pachena. Azi Huroi anotsvaka munhu awakadherera pamweya anombopota waanombopota eimbo testa. Okay. Kuti ndizvere zvaza nyaya yeHuroi guys ka muchida kuti ite serious nayo ka ini ndoda cause zvifura ndogadzira. Guys, thank you so much for watching. We had to do this. We had to just spice up your day and find out kuti murumboita sei nevaroi vekwenyu. Kwedu takwaziya kuti iwe unotozwa kugadzikira kuti ndi Thomas kuti iwe Thomas. Achashupiki baku. Azunenge rushupika kuti Jesus. Thomas. Why is it? Okay, before we wrap this up, yeah? Why is it every time the first thing you say is Jesus? And it doesn't come out. And it doesn't come out. No, it is the name that is above every name. Even the Malloy, they know. Also, Jesus. Over release. Over release. Wakambanywa.